Kumba wakaramba kutiikana. Takaita zvatakaita zvakatikaita kumba. Hanzi? Patakadzokera kumba zvakatozoita wese kudarika zvatakaita kumba. Kwakaramba kugarika kumba. Kwakaramba kugarika? Vaita sei? Vanondituka chikafu havatenga vakati handitenge chikafu vaida chikafu toita nehama dzangu kana kuenda kwakamangara ndozvavakatiudza. Vanotenga chikafu vachisa panext door ndopavanodya panext door pavo. Pamba havatenge chikafu vachindituka vaya pamba pachanikwa vangondituka kwabvunza monditukira dzega pakongo. Chindipaita zvinhu zvangu ndibve pano pachindinobva kuenda kuzindoto hama dzako nekwapanomhanga vakupe zvinhu zvako uenda ndikwanisa kukurondedzera ini uchinda kurondedzera ini baba panapa utendororwa panext apo saka vakupe handikuda izvozvo. Saka ndakaona kuti kugara kwachona hakukutonetsa Ndizovera story. Pamusoro. Ah, mashoko ataura mama asingoro. Ndaitokumbira kuti dai kwakauyawo vanhu vanotarisa kuti chikafu chatinoda kutenga mhando yacho ndeipi. Handizivi. Nekuti chese chatinoita isu chiripo. Aya mashoko anotaurwa aya. Anoda kumashandisa. Pane zvamakanzi namambo muende unogadzirisa makagadzirisa zvipi? Ini chandakakwanisa kuita ndechokugara nemudzimai zvakanaka ndichimuchengeta. Ndichitengawo chikafu chandinokwanisa kutenga chete. Handichinengei kubva paufu nemuriwo neshuga une chii nemuriwo yakasiyana chete ndozvandinogona kuita kuti ndiri pamba. Namastori. I think last time baba musi mai vanhu vakaseka munhu vanofara kuti makuita kuda mukadzi wavo kuti sound better. Zvataura muno. Ha? Saka kutaura statement yekuti mukadzi achita hapana zvikuitika panera wese than pane zvakataurika zvii. Apa makuramba. Saka mukadzi ari kupenga. Mashoko iwayo. Oh, oh, ndati saka mukadzi ari kupenga here? Inini chandinongona ndechekuti pindura mubvunzo wangu. Ichokwadi hazvo. Ndati mukadzi ari kupenga here? Ah, handiziviwo mama kuti chii. Handiziviwo kuti ifungwa dzavo dziri pano. Mogara kupi ngoro? Ndogara kuMushambanyama. Ha? Mushambanyama. Sabhuku kwenyu ndeve? Ndevachirungu. Sabhuku waro? Nhai mastori. Unoziva munhu wekuti Gara pakati apo sabhuku. Taura chokwadi kwakanaka. Kutenderera zvakanaka. Because amai ava vari kunjerera. Vaita zvikuru kana kukumbira kutaura kuti kumba kusugaire. Chagwasa. Bepa rei vanhu? Bepa rakabva kuwomen's affairs. Right. Sabu. Ukazvitaura yako kuti tinogere nevanhu ava kuda. Ndingati mutibatsira hombo kuti ari kutika mukadzi wake ari kuda kupombera mhosva. Shuwa ava takabva vakauya vachitaura kuti kumba vakatongawo foni vakati a ndakirwa kumba ndakati inini ano handipo chiona jira aende kunoona ndiwe nohongoshwa kuti makirwa ndokubva wazouya kumba ndakati makazomuona here tikanzi aiwa handina kumuona ndobva ndati ah, manje zvonetsa manje kuti nditi inini ichokwadi makakirwa ipo pasina munhu akazouya kumuona ndiyani wamakaudza ndobva ndazogara ndobva ndazoti ano ah, awa wauya awa ndokubva wauya ndobva ndabvunza ndakati astori chii chiri kunyanya awa mai vataura kuti mukavatoendai kunorara mukicheni hamudi kuvakwidza pamubhedha nekuti ivo havakwanisi kukwira hamusi kuvatengera chikafu ava vabva vanditi ayo tumai munhu anoende kumba anoona kuti chikafu chiko ndofunga ndakabva ndati ana ambuya we ava waende nawo unoona kuti chikafu chiko pandavati ava imi zvatakuita panapa zvekuti ava kuti vachirara mukicheni hamuzoziva kuti varara zvakanaka here kana kuti chii ah, endai munorara nawo imi kana muchida kuroora hamupinze mukadzi mumba meava munoita mukadzi kasaiti pamba ipapa awozviziva kuti imi maita sei muno muno mukadzi ndobva tawirirana ndobva waenda kumba. Saka wotodzoka futi wakuti a zvinhu zviya hazvina kuita sei, akati a Pamunenge muchitaura tinenge takateerera. Ndizvo. Pabvunzwa mubvunzo nastori ava ndinotenga chikafu, mukati imiri kwanzi ngakutumwe munhu anoona kuti zveshuwa here chikafu chiri ndizvo, kuenda ndokushaya kusina munhu. Pamakazozviziva imimi makaenda here kunoona kuti kune chikafu kana kuti hakuna? Munhu akaendapo, hama dzehavo wakaenda, wakauya wachiti chii? Vati chiri. Wakauya wachiti chii? Enderai. Saka pazodaro ndopandakazoti inini ano ndakatobva ndazofonera wasa, ndikati no, nyaya iri kunokuda yakabvawo kweyeye, ava vari kuti hazvisipidi, asi nyaya yakamira zvakadai, so ndobva vati ano ngaidzoke futi iuye kuno, ndosaka yadzoka. Namai, unokurwara, murume asi kuchengeta isusu tinoda kuti tigadzire nyaya mune zvakanaka, anditi mafungei? Ini ndakatora ndizvo pavari magariro akuita kunasi. Murume chaivo wakati ukada murume enda kuna sekuru vako ikweyo. Ina umbofa vandiwana zvachose ndomataurira vakaita. Azokada murume enda sekuru vako. Yanzi enda kuna sekuru vako zvakaita. Asi toranzi varambiri nokuti vakuti ava, nokuti ava vakurwara, saka vanoita ava zvakuti anozorwara, saka andimbokurambira story mugona kunditaura. Saka mukatora zvinhu makanamba kwangu kwamukuda kuenda kupi? Mukurambana here? Mukuita sei? Ndenda kunogara kuna sekuru. Mukurambana here? Amuda kuzorora muri kwasekuru? Ah, kunozora kana vakadzokera vanditora kuti ndikadzokera kumba kwacho kunenge kusina kugara. Amapinda muzwa kurambana kuzora muri kwasekuru? Aiwa, kunogara kwacho. Kana kuchose kumurume? Ah, kwakacheka. Saka ndimi kwakukuru murume? Pane zvinhu zviri taura inako. Ndaona kunge amai vashandisa madimikira, ngativabatsirei. Chikafu chataenda kundotarisa hachisiri icho kumba uko chiri kudiwa naamai avo. Kana mavanza zvakanaka, vari kuda chikafu saka vakabvira kumusha kwani kwavo, ndochisiri kuwanikwa, chisiri kuendeswa naStori. Pastori, hanzi chikafu chiri kuenda here? Aiwa, zvinoitwawo neniwo kodzero dzangu mudzimai wangu ndiri kuita, handizivi hangu kuti Zvoitwa sei? Zvandinofanira kuitirawo mukadzi wangu zvekurana kwacheko ndinoita, handizivi hangu iwe ndakudzikana. Mabva kuno makazviita here? Ndo zvandinotoitawo kana undatoona. Ndo zvatinoitoitawo, makaita here amai? Makukwadza here? Wanzi vakanditi kana kuda murume vanasekuru vako, kana kuda chikafu endai kwamama, ndizvozvo. Ndo chikafu chacho kuti chaita gore. Asi tola asina akurarama nourema. Asi havasi kuda kuramba mukadzi wavo, vane zvinhu zvavakashanda vose zvekuseri uko vanotora nozochikana. Asi kana maona pasituation yadai so, tinongosvika ikoko kuti aya mukadzi akati hainini zvangu chikafu chandakawira chibage vanacho chivakakona yasitoti chiriko, mvura iriko, vari kugeza navano vakageza seke, saka ari asiko ndiyo. Saka mai vari kuti ndada kufamba nokuti kudii kupedza nyaya inokuti yakatibatwa kudhara, uri kuti kudii? Amai vakuti chikafu hachisi kukwanira, ndinondogara muna asi kuziva chikafu handina. Nyaya yomumba handisi kutadza ini, ndiri kuitawo zvandinogona. Handiziva kuti pamwe ndoita zvishoma kudai, asi ndiri kuita. Zvinobva kuti but kana inini singakanyi patakatonga nyaya ino munomu, makabvunzwa nini kuti mudzimai wenyu uyu akakuvara ka, haakwanisi kusimuka achienda pamubhedha ka, munoita muri kuzonomutakura muchimuisa pamubhedha here? Ndokusaka makamutambura mukamuisa pamubhedha. Izvozvo kutaura kuno mama Eh. ndabva nawo pamubhedha izvozvo. Oh, naye amai. Eh, kurara tarara kungorara. Unoona uyo ari kunzwa tsitsi, ava ari kusanzwire tsitsi, ndopane isha. Saka iwe uri kunzwa tsitsi, ava vasina tsitsi ava auti nditrite matitira waindite ndisiri chii sandandastroke. Ini imba yaanigona kuidimbura mawayanana anigona kuidimbura. Aiwa, sama asekuru vaiva asekuru. Iyi nyaya iyi inoda asekuru, haida amai vangu. Kana iri pasero pa asekuru, nyaya iripo ndekuti muzukuru wenyu ari kutetera, ndopane nyaya ozi. Chandabata ndekuti zvinhu zvese zvichi chikafu chekudya chachiripo kunyeperamo. Eh. Vaita basa amusona, vaita basa vatovhura meso. Uriko zvese zviripo, asi kutoda isimba remurume. Saina handigoni kudimura nyaya zvavatoda kuya kuzvigamba kwenye hamugoni munomupepa wani kwake nemurume. Taada kutaura naastori. Astori, dzokerai zvamaita kudhara. Uyu ndiye anozviziva. Manzwa, dzokerai zvamaita kudhara. Mudzimai munoramba munaye. Tsamba yako panapa ndanyorerwa panapa, ndaiona. Iri kutaura abuse. Saka abuse yacho ndakutoinzwisisa manje. Yeabuse yemarights epabonde mashoma, pakuti ndakaremba kasi marights angu ari kuita sei? Ari kushota. Saka ndakunzwisisai manje. Dzokerai kumba nemustory, munoita zvakakura zvamunoita. Uda kunyengetedzwa, mukadzi ndewako, ita sezvawaimboita asi taita sei? Pakuti urema huna basa kasi ndinogona kurarama ndinahwo. Wamuromba ka, saka ndiye mudzimai wako, unorarama naye sezvazvo. Sekuru, unonopepa muzukuru muchimuona, munoramba muchishandisa dare renu kuti tione zvasvika pari. Tsamba tichaichengeta nekuti vachazodawo kuti tivanyorere kuti a takagadzisa musha uyo wakufamba zvakanaka. Maita basa sabo. Amai avo ndikuti ngavagare kwavo, imba dzakuiputsa hapana toa zvinhu mutsabo, asi endai muchiona mwoyo zvakagara sei. Manzwa asitori chisumuka itonasitori kuita zvamunoita, ndopanotangira imba ino, ndopainotangira mumba mako. Apa yekutaura asi havambochinja. Kune mukadzi ari panext door vari kutengera chikafu, vanenge vachienda kunotora iye vachiuya chitandara nemumba inondijinga mumba, ndozvavari kuita. Saka ipapo havambofa vakachinja zvacho. Saka kuda mafunga kuvarambira amai, ndikuti dambudziko mune dambudziko pati muchiri kuvada here baba? Anatati angu ndikagara pasaidi pasiri pavasiri zvitori nani. Zviri nani. Pane kuramba ndichingochemedza. Tino hatiri kumbunyikidzanai nayasekuru. Sekuru so nokuti sekutaurai. Pamusoro idai, inini hangu kutonga kwanga maita ndakakuona kwakanaka, nokuda kuti munhu kana uchinge wadai so wakuenda kuvanhu vedisability, uri munhu wekuti unokuda kubatsira anenge ari pedyo ami akaita semurume. Indiri sekuru, ana mbuya varipo, pane pavanoita vachigumira, asi munhu womurume ziva kuti mumwe wangu une zvaunoita paari. Ya, pamusoro. Aston, urwere hwunamai hunogona kuramba huchikura nemaitiro enyu, hunhu hwenyu hwamunenge muchivaratidza, because mupfungwa vakanyanyofungisisa vanogona kuzostroka kudarika zvavakaita. Kustroka nesaidi riri. Asi kuti imimi kana muchivabata zvakanaka, dambudziko iroro rinogona kuita sei pera. Asi kana muchizotora amai wepanext door movati endai mukitchen, imi motangara muri mubedroom naamai wepanext door, nemagadzira chii? Kugadzira kufa kwemudzimai. Saka ndandikuona kuti zvitombori nani kuti sekuru uyu ndiye anonzi wenyuwa. Ndewekwenyu here mumbomutora iko mazuva mumboona kuti urwere uhu hunosvika papi. Kana Sitori achida mukadzi wake anenge achiuya achiona. Pane kuti Sitori aramba achitora mumwe mudzimai achivharira naye mubedroom vachitandara uyo ari mukitchen. Ndikuona zvisizoguma mangwana zvakonzeresa. Sekuru taurai, mukuseka mune. Taurai nzwe sekuru. Ndakapedzisa sekuru. Nokuti nyaya ndakaipedza kudaro. Nokuti kudii? Munogona chipinda musoro. Eh, inangu kutonga kwenyu ndakasina kukuona kwakaipa. Eh? Kuenzanisa kwenyu handina kukuona kwakaipa. Eh. Nekuti dambudziko rinowapo dambudziko rokuti munhu kana uchinge vaita sezvakustroka kwakaitwa unogona kungogumbuka usina kana kana kugumburisa. Saka imi sekuru munokwanisa here kuzodzokera motaura nemuzukuru wenyu? Zvakanaka, hapana chakaipa. Story mutaura nayo. Wese ndinotaura nawo nokuti vana vangu. Nyaya iri panapa panzvimbo padhorobha. Chinoita mukadzi wako waona uchida mukadzi wako kushana kuti wewe urimuratidza munhu wako wewe. Kuti apa apinza nyaya pa next door chikafu ndesa pa next door. Apa chala nekuti pa next door. Mbozingwa zvataura. Ehe saka chikafu chakutaura zvipi? Saka iwewe uona kuti tadzidza panhau kuti asaone zvinhu zvichiitika sometimes tazitira mukadzi wako asaone zvinhu zviita sei zvichiitika utaura nasekuru avo paanenge ava pane mukadzi wako woenda sezvo watinoda mukadzi wako handiti ehe Story yemadzimai mastori. Story usadzokeredza achakuda muno mudare ndoudza mukadzi ugare Mapasisi vangu havafoni. Mafanira kuti mambo vangu vafonera chechi. Taura havafoni. Asi ndinokumbira pamushiija ndaida nditaura nezvinobvuma hazvo. Nyaya yangu yandakataura ndekudai pane madzimai vangu. Ndinovakumbira kuti aenda vasatera zvamainingi vari pasina kana zvekuroti vanoona zvakawanda izvozvo izvo munhu iwoyo ndiwo unokonzeresa kudai nechitosvika chakakura isu tinobatsirwa nevanhu ini pamba pangu kuchina kuti hapana tinogona kuona vanoita zvemapiswek vaya vaindipewo mugomutei kuti chero saka zvikaitika madzimai ndinenge yangu saka nditoshaya vanozondibatsira saka dai kwainga zvaibvira vadzimai ngavashaye ngavatadze kutsvaka mashoko omusaidi kuitira kuti kumba kwedu kuve kwakanaka kana ndatadza vandizise vouya vandibvunze kuti ndozvandaita here uye sekuru vaongorore kuti shuwa ndikutora madzimai ndisakamba here izvo ndinozvikumbira vedare Asi kumazikwa. Hawu yanoziva chinoroera kure Chienda izvo. Chibata mukadzi wako zvawakamboita pai pai. Kutongomubata kuenda. Hakuna kungomubata ka uchizoenda kumuharasa. Enda nemudiwa wako.